nyika yese yezimbabwe yachizochallenjiwa, angava mapoliticians, vangava vanhu veopposition, vachallenjiwa nethis 78-year-old lady aiwa anodonata ava zvaadonata ava pachikoro zvanyatso kuona kuti aiwa kune vamwe vanhu vanhu vari vamaimportant figures anga muthe regime kana muopposition but they fail to do the same. Sane mina mashoko atinyatso kuona kuti aiwa nyika yese yachallenjiwa noti bosubscribe olike or turn on the bell icon. Tivita the mirror masvingo anoposta this picture yethis 78 nemuzukuru wake vamuri kuona avo vanomunyora vachiti 70-year-old mbuya raviro takaona donates a goat to dombore Mikiti Primary School in Nyazviti Kutu to supplement as relish for the food program introduced by government for peoples during the El Nino-induced drought. She lost 40 goats to thieves 5 years ago, and she says she gives to God. Mashoko ari kubuda panapa tichiona kuti aiwa yes we know kuti vanhu vakawanda vanotaura mashoko kuti yes government haina kutiitira zvakati kana kuti government inenge iri kuruta kana kuti vanhu vari kuadvocate vachiti aiwa government inofanira kuita zvakati, but tiri kuona kuti everyone has been challenged. As you can see this 78-year-old lady aiwa anyatso kuti zvaanazvo regai ndinopa vamwe vari kushaya chekudya mumacitiz matiri kugara kana kuti murural area kana mucommunity maari kugara, zvatinoona kuti zvinhu zvinokonekwa nevanhu vazhinji vanogara munyika yedu, nyika yezimbabwe. Tinoona kuti aiwa if everyone akava nethat spirit kubva kumusoro, kungava kumusoro kana ku the government kusvika munhu ari kuzasi, nyika yese hapana munhu anopofa nenzara. Pulidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinai comment section medu putidza mafungiro enyu, sanosubscribe or like, turn on the bell icon.